ndiri ninhangu zvinoenderana nekuti murume uyu ane chinhu chakakura sei. Mungonona ine kadiki diki kasingatombokunakidze kekuti unenge wangoshingirira ungoti imari. Kuzoti mumwe anenge aine size yekuti chinhu chake chinenge chakakura zvoti unenge uchinyatsonzoti chinhu chichapinda mandiri. Unyatsofila kuti ndakararwa nemurume, unyatsonakidzwa nesex. Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 radio driver tiri pano pa Teachkach MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere akatikomberedza. Tinobata nyaya dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinosetsa, zvese izvozvo munozviwana pano pa Teachkach MTV. Nhasi tine nyaya kana tine nhaurirano yevasikana vanotengesa bonde yatiri kuda kuti tinge tichimbonzwa kuti kana ivo varimo mukati umu vanenge vachizvifambisa sei. Saka mavidhiyo edu anaya aonekwe nemwana ari pasi pe 18 years, aionekwe nevana vadiki. Zvakare kana pachinge pane vanyarikani, vidhiyo yedu aikwanise kuonekwa na ambuya pamwe chete nemukwasha. Munokwanisa kuona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana. Thank you very much. Regai ndikwanise kupinda munyaya yedu zvizere tinzwe kuti zvakamira sei. Vatete makadii? Makadii zvenyu? Ndinofara hangu, munofara here? Tiri makadii. Tinotenda. So tisati tanyatsa kupinda munyaya yedu zvizere, mungandiudzewo kuti imimi munoita basa rei? Ini ndoita basa resex worker. Mubasa redu tinosangana zvakasiyana siyana, zvimwe zvinofadza, zvimwe zvinorwadza. Asi zvizhinji zvacho tinenge tichizvifarira. Uye tine nzira dzedu dzatinadzo dzatinotora nadzo varume dzakasanganisana nekuti nekupfeka, nekusekerera, nekubata rume zvakanaka. Kuitira kuti varambe vachitifarirawo, kuitira kuti tazoenda pabonde apa tinge tichita zvakasiyana siyana. Alright. Ngatitarisei sesu matora murume imimi mauya naye mumba. Pabonde apa munoita sei? Munoita rumenzi here inoitwa semukadzi nemurume kana kuti zvinofambiswa sei papa? Zvinosiyana. Vashoma vanoda zveromenzi. Vakawanda vacho vanenge vachingoda ngorara pasina zveromenzi. Tinoti short time. Short time kungoita bonde kwenguva diki diki. Wotopiwa mari yako wotodzokera, munenge mataurirana. Murume otobuda otodzokera kumba kwake. Kwozoti vanoti overnight, yekuti tinorara nemurume usiku wese, ndo inosanganisirawo romance nekuti pane dzimwe nguva dzaanomuka wongobata batawo. Nguva zvinoenderana nemurume wacho tanenge akadhakwa here kana kuti asina kudhakwa. Ndozvinenge zvichiita izvozvo. Alright. Saka aiwa tinotenda nekuti tsanangudzira kwakanaka. Saka imi ngatimbotarisei kuti pazuva imimi mungakwanise kurara nevarume vangani? Basa redu harina nguva. Chero uri kungofamba unogona kungosangana nemunhu anongokuofa mari. Saka pazuva unogona kurara narume kana 4 kana 5. No zvatinoita izvozvo. Alright. Saka tomboti pazuva marara nevarume 5 kana kusiya kuti ndezve business, imimi muri kutsvagawo mari. Munenge muchinakirwawo here nesex yamunenge muchiita? Zvakuenderana ndiri ninhangu zvinoenderana nekuti murume uyu ane chinhu chakakura sei. Mungonona ine kadiki diki kasingatombokunakidze kekuti unenge wangoshingirira ungoti imari. Kuzoti mumwe anenge aine size yekuti chinhu chake chinenge chakakura zvoti unenge uchinyatsonzoti chinhu chichapinda mandiri. Unyatsofila kuti ndakararwa nemurume, unyatsonakidzwa nesex. Zvoti unosvika pakuproducer.
vamwe varume vanenge ine zvinhu zvinenge zvakaneta zvoti unongoende anoproducer iwo haunosara usina mbonakidzwa nenge uchingoitira ngoti imari yanda kungoitira ngoti ndone kurarama. Kozoti vamwe vanongoitawo zvenguva diki vamwe ndoekuti vanenge vachiitawo nguva refu senini hangu nive nguva refu ndovandinodo ngoti avo vanhu muri kuita bonde ndozvinondinakidzawo mukuita basa redu irori. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Right, ngatimbotarisei kuti hapana here vamwe vanoti vanenge vachida kuuya vachiita bonde nemi vanoti inini handisi kuda kudzivirira ndinoda kuita zvakadaro? Variko. Munovatambira sei vanhu vakadaro? Vakawanda havadi kudzivirira. Asi nekuda kwehosha yako munyika iyi handibvume zvangu. Ndinoramba. Nekuti ndinoda kuchengetedza utano hwangu semunhu ane vana. Mhuri yangu ndirarame ndinayo ndiriritire mhuri yangu. So pama charges kune vamwe havachaji here kuti uchida kurara neni usina kudzivirira imari yakati, uchida kurara neni usina kudzivirira, zvine maprice here kana kuti? Zvinawo maprice. Vamwe vasingadi kudzivirira vanofa mari dzakawandisa. Like mari, ngatimbotangire pa short time, ngatimboti short time inotangira pamari. Pa $20 nogona kuti ndokupa $20 pa short time. Apa short time it's about 4 minutes munhu atorara nevatopedza newe otokupa $20. Vanenge vakadzivirira nogona kupiwa $5, $7, $10 haidarike $15. Vanenge vakadzivirira. Ndizvo zvazvinoita izvozvo. Aiwa, tinotenda. Saka imimi muchishanda basa renyu iroro muri kutokwanisa kurarama zvakanaka? Kurarama wotorarama senge ini ndine mwana 1. Ndikwanisa kuendesa mwana wechikoro, ndikwanisa kumutengera hupfu, ndikwanisa kubhadhara rent. But zvekuzoti ndikwanisa kuzochengeta vabereki, kutengera vabereki mbeu ndozvinenge zvakuzoremawo hazvo. But ndirini nemwana wangu tinenge tichikwanisa edu kurarama. Aiwa. Ko imimi pachenyu munenge mutoriwo here neshamwari yenyu kana kuti munhu wamunotodanana naye wamunoziva kuti uyu ndiye munhu wandinodanana naye kana ndikaenda zvangu kundodai but ndine munhu wangu 1? Zviriko here? Mazana hazvisisiko. Nekuti ndakona kuti munhu wangu ndikaita munhu wangu wekudanana naye achatangoni pamutemo. Handichakwanisa kubuda mba ndichinotsvaga mari. Ofuchi iye mari yanenge achiwana haisi kundikwanira mumba kuti ndikwanise kurarama mumba iye achizoraramo pache zvake. Saka ndakutonoti kuita munhu 1 zvinondipedzera nguva. Because chandoda kuti mwana wangu aita sei ararame. Ndo zvazvinenge zviri. Aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Manyatsa kutsanangura zviri kumwisa mvura zvatonyatsa kuteerera kuti tinyatse kuziva kuti zvakamira sei. Ngatichimbotarisei isisu ma-challenge amunosangana nawo pabasa renyu. Zvinotyisa nguva. Mumwe munhu angonorara newe okunyima mari yamataurirana. Okupa shoma kana usatokupa zvamu chose. Mumwe ndekuti ukaenda naye mumba mako anobva atokubira. Wotosungirirwa, wotosiya watosungirirwa okubira zvese. Vamwe ndo vanoreperwa kana vana, anosiya toreperwa vana, anozodzoka nerweseri. Iye anokona uri kubhavaka. Wobva tonoti munhu yakubhava unenge wakauya naye kana kuti nesuru. Iwe wobva tomhanya kuya mumba kwako uvhare pamwana. Wobva atora zvinhu futi. Wobva atora futi zvinhu. Vamwe ndo vanosiya tokuraya. Wobva tongokuraya iwe unenge watrustawo munhu mataurirana zvakanaka mawirirana. But wobva tongosiya ngokudzipa ngokuraya wobva tongoenda. Aiwa, ndinotenda tete. Regai ndichiite kuti chirongwa chedu chiende kwamvura yacheka makumbo. Asi panenge ndoda kubvunza ndepekuti basa renyu munokweretesa here kuti mumwe munhu anogona kuuya achiti ashamwari ndikuda bonde ndozokupa mari yako musi wakati?
Tinozviita. Tinozviita. Asi tinozviita mune vemudhuze. Senge kuti babwe pa next door. Ningochizoti ava baba havambonditize kana kuti havazombondinyime vakanyima nenge vachitya kuti ichi chanoudza kumukadzi wavo chavamakisa kumukadzi wavo. Saka vanogona ngoyongotaura ngoti chimbondipo short term mukadzi wangu mazano ari kuperiod kana kuti akazvitakura. Ndopota vachiuya zvavo musavanotambira ndo musavanoita sei vanondipa mari kana nditengerawo chikafu. Kazhinji vanotenga chikafu ana baba next kuti vakomana vemaarea vatisingazivi hatibvume zvedu. Tinongoitawo nevemudhuze ndo vatinokwerete. So saka munotombofambawo here matrip kuti nhasi toda kumboenda kundoshandira kunzvimbo dzakati, nhasi toda kumbondoshandira kunzvimbo dzakati? Nekuti tikaramba tinozviita, tikaramba tiri munzvimbo 1 tinenge tisina value vanhu vanenge vaneta neni. Saka ndinoenda kune imwe nzvimbo ndonoita munhu munyowani zvekuti varume vanenge vachitorovana kutondorovanirana kutoti ndewangu ndewangu. Izvozvo zvine mari kupinda kuramba ndiri panzvimbo 1. Ende uye futi niniwo ndinenge ndichifila free. Zvinonakidza. It's like a hobby. Ndinenge ndichitofara ndichitonakidza because ndi panzvimbo nyowani. Zvese zvinyowani saka zvinotondinakidza kana sex yachinonakidzo nemumwe munhu munyowani zvasiyana nemunhu unenge uchingorara naye mazuva ese. Right, muri yeZimbabwe tinotenda zvikuru. Ndofunga mainzwa nyaya ndo chirongwa chedu chetenge tinacho zuva ranhasi apo patiri kubata nyaya dzevasikana vedu ivavava vanotengesa bonde ndo vanonzi ma-sex workers kana tichinge takutaura. Ndofunga manzwa kuti ndo mashandiro avanoita. Saka tinge tichida kumbonzwa kuti vanoshanda sei. Saka so tichapfuurira mberi tichikupai nyaya dzakafanana neidzodzo, tichibata nyaya apo neapo tichinzwa kuti zviri kufamba sei. Saka pari zvino regai timboture mafemo, timbomwire mvura. Ngatisangane zvakare pane chikamu chinotevera. Mazvita Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, Dojibondora,